Shama dzimwe magetsi akomana pacharo benzi awo munhu agari mabasa muri yezimbabwe ndadzoka zvekare pakatoipa kutaura kwandi kutota nemiko zvinezvi president Emmerson Mnangagwa kutozongopedzisa speech vakavhenekerwa netochi. This is the current situation in Zimbabwe right now. Unoza nyaya idzi patozitaura ndopanozonzi uyu ada kurohwa musoro waunzwisisa vanzi musoro wautore mumusho akomana kana muri kuda kuzota unoza kuti ndakaudza a lot of people kuti iye wamuri kuti sitting president haana chisvino chaakamboitira nyika ine chinobatika chinooneka sona kuti no akazodai so akadeliver zvakadai so saka ngatosvika ku 2030 guys. Problem yekuti vanhu vachiri kunetsika nemagetsi chirimo muZimbabwe zvinobva zvaprova cause last time pakamboita zvikanzi kwakaita mhepo yakawanda saka mhepo iyo kwakauda kunaya saka ndosaka yakazokonzeresa ikanotripa rimwe ngirikini breaker raizotena richienda nekumount Upton rainosupply ikoko ndo zvakakonzera magetsi. Nhasi hakuna kana mhepo iriko kuZimbabwe. To those who are in Zimbabwe vanokwanisa kupupurirana neni kuti apa mukomana ari kutaura chokwadi hakuna zvese zviri ikoko but vangodzima magetsi acho zvinhu zvakaoma kudaro. Ngationesane ndizvozvo president kupedza speech achivhenekerwa netochi. Imi mutarisa kuti zvichapera mushe here zvimakazvitarisa izvi? I'm telling you hakudyiwe rinopisa but ndo zvinhu zviripo paground kuita zvinhu zvekuti ngatibhotara nyaya yekuti yekuva imbalanced hazvinotanga nhasi. Even ukaenda kune dzinyika dzakasiyana kutonzuru muzimba zvinenge zvichitongonyadzisa but it's good now kuti iye atozosvika pakubuda imo makatotsamwa zvifeseka hazvisi kunyatsotambanukira mushe mani kuti come on what's that muda kuswera muchitisekesa muchitinyadzisa kumwe kwese uku. Iye akuchinyatsoona that embarrassment inosangana nevana veZimbabwe every day. Kwese kwauri kutoenda utonzi uri muZimbabwe, go back to your zai country, go back to your chakadaro my insults cause zvakatongogadzirwa zita racho kudhara zvikonzi kunotamburwa kunoitwa sei kunoitwa zvakakomana zvinototi bohwawo but nhasi zvapfuura nekuparliament ikoko. Embarrassment iya yachinja zvamaimboimbaraswa muchiitwa imimi kudhara zvakumboimbaraswa ikoko vakufilo type yezvinhu zvinosangana nevanhu everyday life. Kudzima kwaari kuita ikoko kunotonomwe munhu wekutoti vakatoneta tingataura zvekuti miriwo yakasoora mumafiriji vamwe vachatoshandisa iko zvinezvo kwatone imwe new wave kuti vanhu vakutongotenga zvimafiriji zvesola zvimafiriji zvegas zvimafiriji zvechichi ikoko. Nyika yekunzi ine munhu ari kutonzi ari kutotungamira tonzi ngaramba achikontinya kudaro ngatoenda kumberi afanira kuita more and more ndokudeliver kwacho. Team 2030 come and defend your president pane nyaya dzakadai. Ndakamboona pane umwe mufana ari kufamba achingotaura hanzi anti-presidential criticism whatever. Isu hatimiswe zvekutaura nemumwe benzo zvake ari kuti anenge achitorwarawo zvake ukatomutarisa ari kutodza kuti ari kutodedera ari kutotaura achibvunda. Why are you shiving young man? Ita zvinhu zvako 1-1 unoda kurambidza paZimbabwe taura zvinhu zvako 1-1 semunhu wemurume ukatoona munhu wemurume anotaura achishivha kudai hapana unovaita sei vanhu? Asi topedza nguva because handisida zvipamuromo zvangu ngandikusiye makateerera mudharo zvatotaura papa because izvi zviita Zimbabwe aya mawana mune muchitaura zvimwe zvinhu inozvitora kubva hamwe muchiita muchiunganidza utaure pane zvanenge ndichiteerera ndichinzwa so. Of course iwe naDJ Holly muripo pangoti munzwe kuti munhu ari kuti chii handizvo but nerimwe dika munenge muri right kuteerera muzviburisa right. Ndoya panyaya dzatsinetsana Traore mujeri asungwa ndichauya ikoko nanzwa point ataurwa naDJ Holly pamava muchinetsana nenyaya yachiwenga yakazoisa idhichi wati pachigaro mudhara mukabe afa ndini Dr. D. DJ Holly ataura point anyatsonzwisa kuti Chiwenga ndiye akaita mistake. Dei akanga asiri kuda iye kutonga angadai asina kuindosa munhu wake kuri Mnangagwa ungadai akachitizwa chance chega ndichitora maopposition nevamwe vese tonga togara pasi toona kuti vanhu vanoda zvipi
asi pakamhanyirwa pawa pacho kuti uchanzwiswa kuti yanga iri kuchengetedza zano here zvakwavari vanhu kuti vafunge kuti yanga iri yechii. Yes, vanhu takafara kuti munangagwa apinda, asi haana kuiswa nevanhu, akaiswa naChiwengi. Ndopataurwa naDJ kuti ndo pakaita mistake, ungati akabva atora veopposition vese mapato kuti saka todini, asi Chiwengi akadini, akaita zvinhu zvake ega. Right. On the other hand, handingati akaita zvinhu zvake ega. Why? Ndeyekuti angane backing yearmy mauto. Right. Iyo ndatoejekesa vanonzwa. Ndakuenda panyaya yerevolution. Inini vanhu vana veZimbabwe, nyaya dzemarevolution idzi ndakambotaura kuti mudzingwarire, ndakuti ini dzondovesa nehana. Ndakuti revolution payakanyatsa kunanga chapu unopashaya. Yekuti vanozviti tiri makomanda. All right. Ava vakasungwa ku. Handiti iwe uri komanda. Komanda abva kuSouth Africa. Mabuda pavidhiyo. Umwe anosungwa. Iwe unoti wakaescotewa kuenda kubhodha kuSouth Africa. Wakaescotewa nani? Twati ngwadzani. Tizive vakomana vedu vemazuva ano pavamire. Ndakuti vanoita zvinofadza macitizens, asi macitizens anofana kuti afungewo. Pane zvimwe zvinhu zvinozoonekwa ansa zvega kuti asi zvaasingafanga kuti zvidini. Zviti how come? Kuti madzibaba oshanduko ndiye usungwa. Apa kana statement yacho chaicho kana imimi mukada kuiona imimi yakamira sei imacitizen. Escort wanani kunosvika kuboundary uku. Ende munhu wacho akufonera wacho kuti bvapo ndiani? Munhu akada kubvunza vanongoti vanzi izvo ndezverevolution. Ndakuti kune security isingauziwi. Kuma wamasiya iwo wani chaiwo toaziva kuti ndingi musiya iwo uchishi wati. Ako iwewe mukomana iwewe ndiwaona kuti isecret yesecurity yerevolution. Imi vanhu mundikwaniremi. Handiti hatidi kutengesana tichidaro so. Hazvinakidzi. Mugoona munhu wacho haaneti kutaura. Zero pakati yamwe place apo yamaitaura ndofunga angava iwewe muzukuru kurendi nani nankiro. Zvinondinetsa ini. Zvinondinetsa. Kuti shosho munhu ari kuti chii chazvo statement yake mukada kuiona. All right. Kana vamwe vese achizobuda mazita ava. Kuiwo vanhu vacho vakakwesикota chotaziva kubudisa mazita chi. Kana zviri zverevolution. Macitizens azivika. Kotongowanda anongoti ndezve security zvimwe zvinhu information ndinozokuziva. Waamwari here. Yesu. Chiona masungirwo akuitiwa vanhu. Vangoitwa vanika hamene kunga nguruve kana kuita sei. Ndopa mwauti paonekwe papa kuti vanhu ngavafunge kuti zvinhu zviri kumbofamba sezvi. Nyoka yemabhunu uri muchere. Vanhu akazviona kuti nyaya yabva napapa. Nyaya yatsindikwa. Asi vanhu muri kumhanya zvekuenda kupi? Kurevolution kudemo kwenyuko. Asi mutikamwati vamwe zvavapinza paifuti.
mujere. Right. Ndozenda pane yomufana yaTrau. Ndakanza vamwe paplatform apa. Ndomboivanza ndiyachatufa. Chatufa akati zvinondishamisa kuti kana iwo Masai wacho anga kudarika border kupinda muSouth Africa kuya kuzotora Trau. Kwakuenda naye kuZimbabwe kudarika futi border. Angadarika sei paborder. Asi takunzwa zoti kuHighlands handege kutanga kuti vakaita dare munhu wacho anonzi Shato. Shato wacho ndiani zita rake? Munhu wacho anonzi Shato asingabudisi Shato. Vanhu vesimasizeni vasivi. Iwe mwaziva kuti ndishato wadini kutaura zita rake? Vamasizeni ada chokwadi. Ndopa ndiri kutaura kuti vana veZimbabwe tiite sei? Tingwarire. Muri panzwisisa? Right. Ivo pane mufana yeTrau yeye. Kana iye anga ari muexile kuSouth Africa. KuSouth Africa kuZimbabwe ainotsvake. Ndomibvunza atova kuti zvibvunze izvozvo. Muona masizeni kuti gwara ratiri kufamba naro iri rakamira sei? Ainotsvageko. Kana sungiswa naShato. Kana zita raTrau richibuda kora Shato wacho iro risingati kufanirwa kubuda rakaita sei? Ngaribude. Handakabvunzwa apa irini zvikanzi koruti waifamba nesecurity. Zvikanzi ndinofamba nesecurity yacho waiwana kupiwe. Iri kushaya vamwe ava. Muza kwanzi dei vaida kundishudha vanonditedza vaingondishudha ikoko. Ko iyi getaway speed yakazobuda iyi waitizei kana uchiziva kuti wanga usingashutiwi? Zvimwe zvinhu titore ndima nendima. Mupanzira vana veZimbabwe. So kuti uchiziva kuti zvakamira sei, utrust apa ndeupi? Ndambozvitaura zvizvo. Birds of the same feather they flock or fly together. Nhasi unonanzwa umwe achitoananzwa kuti wanzi anongoita vhesasi Mnangagwa azoti haazokwanisi kufamba 1 meter 2 meters kubva paresidence yake. Mumwewo anizvi muZimbabwe kaizvo zvaundinisa. The last munhu azotaura ataura iri nhoroondo, asi ataura zvandaona zvandinoona ini Dr. D kuti whoever pamikono miviri rimwe junju rimwe Brahman asi seana nyanga ada kunyasa kutumwa nachako nehuma ese ane nyundo. Whoever anenge aine army kumashure ndiye anowina. Waenda kuzasa nyaya. Ndakambotaura kuti nyika yedu ikai takaitora nefuti. Hatori nezvese. Chitarisa zvakuitika hazvisina kana statement manje. Hei ukasungwa zvinombofamba sei? Zviri kufamba sei? Vanhu vacho vari kutosungisa vanhu vari pachena. Imo macitizen eZimbabwe
kubva nhasi ndini Dr. D. Musiyane nezvemadhemo izvi. Ndiri kudzai. Hakanangoti ruva rangobuda nhasi rabhuruma zvakanaka. Totoda iri rabhuruma zvakanaka nderepepo, iri rabhuruma zvakanaka raita rose. No. Siyane nazvo. Isi ngatingotarisai majunju andataura maviri aya ane backing yearmy ndachatora Zimbabwe. Kozvese akaita mablanda ka. Uyo anga atizi. Umwe ndo kumudzora. Wakumisa futi panyanga. Ndo pana mistake yana mbotaura kuti indwe imwe point yananze kuti pakaitoita big mistake ipapo. Kana wanga usingadi kutonga kaiwo, wanga usingafanga kuindosa munhu wako. Wafanga kuchitora mapato ese iwe because yaya open. Bera corridor. Mazeni ochishara munhu wavanodini? Wavanoda. Ndo pamunoona kuti zvinhu zvacho hazvina kuti tasa. Alright. Ndakutaurirai izvozvi zvandataura izvi. Ngatingwarei. Nevanhu vanoti nasa mukanwa avo. Ndini mudarati. Nasa marungomirira nekuti maelection ariko chete 28. Umwe akataura zvakati kana tichigara tichingodliwa pamaelection. Samaelection acho ndei. Ndei maelection acho. Tichingoziva kuti akaitiwa 28 acho tinongodliwa kuEaster kawina. Ndo pandiri kutaura kuti ane simba rekubhekewa nemauto pamikono miviri iyi yese haina nyanga. Rimwe junju, rimwe bramani risina chi. Asaisa nenyundo. Saka pamikono miviri, mukono une backing yemwe mikono kureva kuti masoja. Ndiye achasunungura unhapwa hwese watinahwo hweso. Zvazombosvika kuti vana Tagure vana Chivhayo hazvine nesu zvikutopedza nguva izvo. Ndanonzi manhenge matete. Todla maruva here. Zvana Chivhayo zvavari kuti hazvimbotipinyika izvo. Zvana Tagure hazvimbotipinyika izvo. Pane nyaya ndipapo pandiri kutaura pamikono miviri iyoyi. Asika anza ichabva kumauto. Ndopfuti ziya dzandogara ndichitaura Dr. D. Hakuna zvimwe zvese tiri kupedza nguva izvi. Ndotokudza. Kuona iko zvino vari kutira kuclear vanotaurisa vacho ivavo. Mbonza. Asi uri kuclearwa kutaura chokwadi chiri pachena. Hatidi kudaro. Ngatingwarei. Ndanimbokubayirai mashoko mashomanana. Ndini Dr. D. Ndapedza nemi vana veZimbabwe. Asi batai mashoko iwaya. Tingaswera kutendekana chamisa chichi mikono miviri iyoyi. Backing yemauto ndokureva kuti ndione chimbone utano useve zvese toona. Nhamo yese iri muZimbabwe yakatangira kozve kumashure. Uyatiza. Iwasara wakunotora zvatiza. Wainomutora wanga wadini kuchigara iwewe kwautoona kuti ndione backing wagadzirisa kazvinhu. Maopposition zvese unganize kuti kwamana ndo zvatatakamira saka todini. Noti kuindoza. Munhu akupazve headache nhasi. Chiona zvakuitika.
Tingataura tikadini. Nyaya yandakuudzai ndiyo title iyoyo. Ane backing yeutu ndiye achahwina. Pane zvino ngatimbomirai kutukana, ngatitarisei chete, asi tichiziva kunowira dombo nechi tsvimbo nedohwe. Vana vanoorera majero nemadhemu. Tarisai vana Chimombe makore ava kupiwa. Ati ini ndiri kutaura kuti vana mukangonzwa futi dhemu siyanai nayo. Ndakataura kudhara kuti amuiti dhemu mune pfuti here. Yakatorwa nyika iyi yeZimbabwe yambuya neanda nepfuti, noti dhemu. Dhemu kune nyika dzogona zvedhemu kuti tinofa navo tofa tese koko vamwe vachicha dzimba dzichicha, noti Zimbabwe nemoyo watinawo warazaro ndekusira iyoyo mikono iyoyo. Unless mune nzira dzekuti todini totanga hondo, tichaitanga papi hondo yacho. Iyo maovheti acho zvakuita hapana achanzwisisa. Saka generation iye ichiona inozoda kunzwa chinonzi futi hondo. Iye varume akamafureshi vacho ivava ndivo vanotozvigadzirisa. Andimupanzisa iye nyaya yekuda kupfeka masutu netai. Iye chenga ungadai akangogara ari kumakamafureshi ikoko. Nekuti achiyambuka futi rwizi rwacho rweJorodhani kuti adzoke ikoko paakunetsa futi. Rwizi rwacho runenge rwazara. Aiwa, mashoko andati ndimbokunyeurira vana macitizens. Simple, ngatingwarei. Tarisai kusungwa kuitwa vana uko. Ngatichake zviri kubva napapi. Matsotsi akawandisa. Be very careful. Umwana ozara asungwa yochitwa pukunyuka. How come? Security ipi muZimbabwe. Ende security ipi saiwo ripi ringatadza kubata iye mukomana yanoti kwanzi ndakatakurwa. Imi ngatimusei maziso apa nepfungwa dzedu apa. Vazi zeZimbabwe makadzidza too much muzvinhu musingamboiti madegree ega ega. Waida kupatisana ndizvo zvakangopusa zvakadai zvinhu zviri pachena kudai. Vanonzwa. Ndaenda.